After a pre-Cape farm meeting, inoonekwa kunzi aiwa everyone vakuona mavideos mapictures aiwa maloyalists emutungamiri wenyika aiwa pamwe chete nevanhu vari very important vakanga vari in presence. Panguva inoi kunonzi aiwa they were strategizing kuona kuti aiwa the craft maletters ekufa VP Chiwenga. But now the question youya ichinzi who is going to give the letter to VP Chiwenga. Sana pinda mashoko abudanyorwa panapa noti wasubscribe like on the bell icon. Mamwe rumors vatora mashoko ekuti panguva inoi the letter yagara yatonyogwa aiwa yatokraftiwa. Vamwe vari kutaura vachiti vana the new commander matatu vari kuda kutaura vachiti the move to 5 VP Chiwenga aiwa haitombobudi nokuda kwokuti even naiye matatu anotoramidzwa nemasoja opinda mubarracks. Panapa tikuona kuti paex hand yethis guy akazi chiguta abudanyora chiti who is going to give the letter to him. Munoremara vakomana regerai. And then tichipinda pahend yaBrighton Mutebuka anouya papost yake anobuda nyora about the people who attended the pre-Cape farm nezvairongwa achiti it was reported that a meeting has taken place today at the pre-Cape farm attended by ED Tagwire, July Moyo, Auxilia Mnangagwa, Ziyambi and Owen Mudanimwe, amongst others. That meeting apparently resolved to move in on Chiwenga and Rugeje, contrary to the assessment that was made by JOC yesterday. Highly placed sources in the regime have stated that Chiwenga and his team are ready to face that threat and heed on and want the nation be abreast of this accordingly. This effectively means that Zimbabwe is on the brink of a civil war and can literally descend into chaos at any second. If this situation is not arrested or contained or managed carefully, there could be Armageddon and a moment of no return. Ndo mashoko anobudanyorwa panapa atiri kuona kuti aiwa VP Chiwenga wanyasarodza kuti he is a threat kune this regime. Panapa tiri kuona kuti vanhu votemeseka musoro zvikananda panguva inoi vanyasokona kuti VP Chiwenga ndiye munhu ari kuvastopa kuita zvavari kuda kunyatsokuita nenyika yeZimbabwe. Modze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu modze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.